Hapana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane ma-artist akabuda offside nezuro. Masika chakanaka muri Zimbabwe yetinonhau kutaura naSkimbo paSorukondo TV. Nhasi munhau dzedu chenge chipethrobek ezvaitikawo mangoma kudhara nekurangaridza vamwe vari kutaura kuti aiwa chikamu chethrobek chiri kutapira. Rupfindi rweZimbabwe ranga rushiya kuti bhifi raWinky D naSekaz rakabva papi kunyanya vafana vechidiki. Asi da kuti nhasi tinge tichitaura kuti bhifi ro rakabva papi uye bhifi rekuti Winky D akazoita bhifi nemaartist akawanda rakabva papi. Tichachangira pano. Muimbi Winky D ane song yakaita yenzi yomafira kureva iye yaitisa chamba chitanzi chamba chakanga samageto youths. Apa ndo pakaraudzwa nemageto akawanda ndo pakabudikira Sekaz uyu muimbi akasosombozikanwa pachose. Tichita mubvunzukira song yaWinky D achiimba mafira kureva yake yanga iri kuti no to drug abuse. Muromo usingastaure nafu ndinofira kureva layani ndinofira kureva kudza ndinofira kureva manenja ndinofira kureva imboka ndaziso pageto mangwananika namateko kunza isusu topeko musambota kunyepera mhepo ndiri kuona vechidiki vari kutora mushonga wechikosoro vari kumwa semvura. Zvino ndo pakazoya chikomana chinzi Sekaz chakuti ukuti saize wewe kuda kudhisa madrugs havana ngwaro yemufaro yemupanje panguva yacho iyoyo but still nekunopindura mujara vakabva vapinda machena chinzwaira Sekaz akupindura mafira kureva Zvisineiwo kuna producer anogara mubanje wengamena anonzi EJMP ndo pakabhagadzira rhythm rainzi iro Blackout iri ranga riri kuti vanhu vese vaifanira kuimba ipapo vaifanira kunge vachidhisa Winky D but vamwe vacho vaivhunduka Winky ipapo the likes of Gasporia naiye Sekaz zvose zvakare akapinda nevamwe maartist ndo vakapinda vachimudhisa achiita muzvinzwire mega pakudhiswa Winky D navakomana vaipindura mafira kureva. Marasta tiruchemera kulegaliza mumwe ari kukriticiza ndatirova ndinofantasiza madezimani musamire kumhanya saka nai karinewe nai uri kutisa mayuth uri kufunga kuti dai kuti dai hapana nomisa manuduno saka ndianakatisa msi maketo youths anokwi. Zvino Gasporia akabva zvitoimba achitofinira achiti ratewo usade kuti jairo uda kuti sachamba tipe chamba timone inzwa ra Gasporia. Tipe chamba timone tipe kuno chamba timone tipe kuno dudu timone asabasa nisiende shibone tipe chamba tisunge ko wafunduke ko watomoke wanitenge tiri tese tichiti msatsunge ofisa msansunde tiri marasta chinoita tibanditate fabrani nengenda. Sekaz zvekare akabva noriimba ari kune imwewo studio achidesera kuti aiwa utimise wewe wanenge uchijairira muninja zvinzwirei mega. Check wakasimudza vangani vamwe vanoimba vabvo vari nani vana socials varipo inga wani muketo inga hati kuone unongotisi musoro saka ndinewe inini ndinewe iri kutoda newe uyo mukwenye ndikere bigimani ndinewe inini ndinewe. Mamwe acho emangoma aripo parijimi roriri makamatsvaga kana paYouTube kana mumaSoundCloud munomawana. Bravo Yala Nation Dumbura maita mdara Azvirambike maita begi mdara Kungonyenga bebi makura mdara Saka majaini tiri kuona hora mdara Nyale takutoitwa masuspect hanzi tinde usimbe wekuenda toilet sidumbu vanditi nomukuleba next month apa ukasatamba nebhav itori tight saka disadvantage yatunda mosara mfuna fit of the week kubva kuna Neyman. Apa ndo papera nhau dzanhasi tosangana muchikamu chinoteera.
famba inene munhu wa Mwari ngadzidzi nyasha pande hapana ere ane namba muponere ziso regondo pane maartist akabuda offside nezuro